Iwewe baba Harare wewe. Atikuudzi wewe kuti Fasi yako Yakadarikwa Kunaka iwe Newatch Yajava. Na basa raoni chachaurongwarira ngobudisa mazizi usina na sendi. Kuona ka private kanaka. Ida hangu basa rangu rematsvina so pandido nika private kangu. Kaperera. Yaona na sendi. Wade ke chamisa anobane. Angatsvaka sponsor wakaita sababa Harare. Achiwadi. Atikuudziwe kuti urutsvagwa kumusha iwe kunotema makuva, kunoimbira makuva iwe. Uri kudiwa unoimbira makuva kumusha. Iwe baba Harare iwe. Uri kudiwa unoimbira makuva. Tikadodza vabereki vako iwe kwauri vanomanya vakazokutora maseconds because village wadenda kumusha unokambe navo MP kumusha iwe. Pamwe wade uikwa because anongwaisa kuti baba Harare anotibetsera pakutamba pamakuva. Kana watsamwa isa comment section yako. Ndozvanotaura ndikuudze kuti hayi unopenga. Atikuudze kuti nengo uchinda unodiwa unotambira makuva. Fasi yako Yakadarikwa Kunaka Newatch Yajava.